Muri Zimbabwe muri rudadiso. Mufaro wangu mukuru kunge ndichisangana nemi zvakare zuva ranhasi. Zuva ranhasi tiri munzvimbo inonzi Chimhanda kurushinga. Ndofunga munotondera tichiburitsa nhau yemwana uya wokurumwa nenyoka ari muklasi kusvika atozoshaika. Tiri pedo naikoko kwazvakaitika. Asi nhau yatiunza kuno kuzuva ranhasi inhau inoshamisa kwatiri vasingazive, nekuti chivanhu tinochiziva tese kuti chiriko, asi chinosiyana zvakare nzvimbo nenzvimbo. Kuno kune nyoka yerudzi rweshato. Mundofunga mese munoziva kuti shato inyoka inoyera, asi pane nhau yedu ndepekuti shato iyi yakavigwa semunhu, yakachererwa gomba, ikapiwa fuko ndokuzofushirwa. Ndonhau yatatiti kupeka muri yeZimbabwe. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei chirongwa chanhasi munzweka vana mama vachitaura. Kana takunda tichaenda zvakare kwa MAMBO. Tinovabvunza kuti ko nyoka inovigwa zvakare semunhu here? Drewmas Media taking you to another level. Nozipita rutsito ndogara kuchimhanda urushinga. Rokaitika ndakaona nyoka yaibva kumagamu kwamecharamba ichibvodzora mombe, saka mombe dzakasvika pane nyoka ndobva dzavhunduka, bva ndataura mwana wemune nyoka. Kampa wakauya wachinhingina wachimhanya, ndobva paya murume anogara pachigori, ndobva vapinda munhingirikini maheji, vatanhingirikina vataitsvaga, ndobva taiona vhayarowa nekarekeni. Vayabuda ipapa vhayarowa musoro, vatanga kurumba nyoka iri pa1 side, iri panzvimbo 1. Patikatanga kuzorowa mashure murume akarowa, ndopabva yakafa, vatainakurira kunze. Ukatawanda ukamuronda, ndopandanga bwairowa futi achirowa ndopakabva yapfira futi, zoti angesisana murombo nyoka kana kana. Pakauya mumwe murume vaitora mafoto. Achaitisei mafoto? Mafoto hanzizoti akamaitisei, asi akatora mafoto ndobva aenda. Okay.
Saka akazonotaura kwaMAMBO tikaurawo nyoka ndiani? Akazotaura kwaMAMBO mapurisa asabhuku. Alright, waitako. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndonzi Mai Panashe Mangure, ndogara kuChimhanda kuRushinga district. Ndakazongoonawo mupurisa achisvika pamba waMAMBO akati amai munondiziva here? Ndikati kwete handikuzivei, asi husu hausi hutsva ndokutanga kuhuona. Vakati ndabva ukachangamire ndiri mupurisa waMAMBO, ndatumwa kuzokuudzai kuti mwana wenyu Peter akauraya nyoka shato kudhamu. Ndikatini Peter chaiye nezere rake iro yakuuraya shato nemazira andinoita shato yakakura. Zvikanzi tokuudzai kudai. Ndikati ko saka ndiye wega here akauraya shato iyi? Zvikanzi iye ndiye ane zita rabuda kuti ndiye akauraya shato. Ndikati ko ambotaura kuti ndipita ndiani? Angotaura zita remunhu ana asingataure vamwe vacho navese. Zvikanzi iye ndiye ari kungozikanwa, ndiye anzi ndiye achaziva vamwe. Ndikati ambotaura kudaro kuti ndipita ndiani? Zvikanzi zvakutoda changamire, inini ndingori mupurisa ndadini ndatumwawo. Saka ndiri kukuudzai kuti nemhosva yakapara mwana wenyu pari kudiwa 3 meters yejira rewhite. Kunoitwa chiwanhu chinoitwa. Pachaitwa chiwanhu chacho muchange muripo muchiona mavigirwa aichaitwa. Ndikati zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwa, asi inini panapa kana ndizvitarisa nditongoriwo mweni ndine kumba kwangu, ndangouya kuzosiva pano namama kuti ndipote ndichiona chimombe kumunda kuchikafu, kuti mombe kana dzapinda dzingaparadza chikafu. Akaenda kumasowe kumisi mitatu. Ndichavaudza chinonesa kumasowe kwacho, foni inenge yakadzimwa. Zvamataura ndazvinzwa, ndichaita kuti vakwanise kunzwa shoko. Zvikanzi pakanaka, muchaona mangwana makuseni pane munhu achauya kana matenga jira iroro. Ndikati ko zvamangoti Peter ko vakazowanikwa vakawanda, iye atenga jira racho panozoitwa sei? Zvikanzi munezenge muchizvinzwa kudaro kuti zvinogadziswa sei? Ndikati pari kunzwikwa. Semunhu unenge wasvikirwa chinzwa nemhosva, haukwanisi kuramba kupikisana nemashoko anenge achitaurwa. Ndikati aiwa ndazvinzwa, tichaona kuti toita sei. Ndobva andisira phone number dzake, akati mondipa dzenyu, kana mawana jira mondiudza. Ndikati pakanaka. Ndobva aenda. Ndobva ndangotumawo mwana ndafonera munhu ane shopu Chimhanda. Ndodo jira rewhite, handina mari, ndaita tsona emergency ruda jira rewhite 3 meters, ndoya ndokupai mari yenyu. Apa ndasarira pamba Guva poenda kuchechi. Ndobva mwana ndamutuma zveshuwa, ndobva aenda nguva achibva nejira riya 3 meters. Ndikati toona mangwana makuseni kana uya ndoitisa jira mumba. Makuseni aya kusvika kuma 7-8 hapana zvandati ndaona munhu kuti atakanzi kusenseni. Ndobva ndatora foni yangu ndokufonera munhu yamupurisa waMAMBO akandisira chinhamba dzake. Jira ndakakwereta rapo pamba. Todii? Zvikanzi gara ipapo pane munhu achauya. Ndikati pakanaka. Ndobva tagara. Uko amai vanga vakati vanofuma uyo kuseni kubva kumaswenda, mwana akasvika achivataurira kuchechi. Ndokubva vatoya vakatozoya vakatosvikira navese, mama nemunhu wacho akanzi anouya, mfunga mhenu aimira saMAMBO nokuti vamwe chete. Ndobva asvika akati ndauya. Mukomana zvakafamba sei? Mukomana ndokutsanangura maitikira zvakaita. Achitonyora mazita yaitaurwa yaya. Achinyora mufoni make. Zvikanzi chiripo munogara muvillage mani. Mwana akati tinogara mumasabhuku Kanondo, asi senior sabhuku ndiani ndachimedza. Ndobva ndotorwa Akanondo. Zvikanzi senior ava vauya Akanondo. Ndobva ati panoda chii? Hapasi panoda here senior sabhuku, indaita mudiki. Ndobva senior sabhuku anotorwa. Ndobva wauya, ndobva wataura nyaya. Zvikanzi chiripo ndechekuti akudi jira rawanikwa ratatamirira. Tofanira kuti zuva ritodoka taviga nyoka iyi. Zvikanzi nevava isu tiri kumusangano kuvillage uko. Saka regai tinopedza noti vanhu vakatimirira asati tatotanga. Kana tapedza tinouya. Ndobva tambovamirira, tavamirira. Vakati nonokei kuuya. Ndobva vangoti ngatichiendai. Amai akati zvavataura unotora manpower uko. Ini handizozvikwanisi. Tarisai mwana wangu ndiye abuda zitaunzi akapara mhosva. Hazvigoneki. Chiregai zvapaine mumwe mukomana aripo muzukuru wangu yanonomubatsira, unobatsirana kudini kuchera gumba racho roda kufusirwa nyoka. Ndobva tasumuka. Ndikati mama muri kutini sare pano? Ndoda kunoonawo nyoka yacho nemaitirwo azvichaita kuitira mangwana. Tinozozivawo kuti chivanhu chinomira sei.
ndobva tasumuka tobva taenda kudhamu kuya ndobva tasvika pairi paya vana ndobva vanzi chingochererai pasaidi sinzi yashata kuzoisumudza chichi ndobva tati onai pairi pacho panoerera nemvura madii kuchienda pasaidhi pasingadini pasingaerere nemvura uku vanhu kumusangano vaudzwa vakakwanisawo vakaita chido chekuuya kuzoona zveiitika vakauyawo zveshuwa takagara vana vakachera vamwe vakatozosvika havo vachichera vari vaviri vachichinjana mumwe achichera mumwe achifukura mumwe achichera mumwe achibvisa ivhu kubva vazosvikawo vamwe vakanga varipo vechidiki wekwabhobho village wekwamafuta ndokubva vabatsirawo vana vaya kuchera chigomba riya nevanonzi vacho ndo vanoomberera mhonduro yemuno vakafonerwa vakauya vakaitwa chivanhu chacho vakaombera vakaita zvavanoita ikaiswa pajira pacho ikafusira ndobva zvanzi vana zvapera chitaise endai ndobva vasara naivo vacho vamhenoti vaimira asachangamire here handizivi vanga vatumwa namambo vacho vanonzi vatichaona shanga ndo vataive navo vakataura kuti vana zvapera endai vana vapinde mudare mhosva ichakuomeserwa chi kuvabereki muchaona mupurisa wemambo achauya nesamunhu achizokuzai kuti chi chiuyai kudare ndobva tadzoka zvedu kumba nezuro tobva tarara nezuro kuseni mupurisa wenu bva asvika gogogoi tambire mamukasei mama varipo here ndikati mama havapo mama wakaenda kupi kuchechi kwandakakuzai kuti vari kumisi mitatu zvikanzi muri panapa kusvika manhere ndikati ndiri kumirira kusvika kwavo ndozoenda kumba kwangu zvikanzi pakanaka ndauya ndadzoka nesamunhu ndakambokudzai kuti ndichazokusungai ndikati ndiri kuzvinzwa zvikanzi ndine samunhu akatanga vabvunza kuti mama vanonzi ane zita ravo ndobva ndataura ndikati mama vanonzi MAMBO kambamura ndobva ndamudza spelling yaMAMBO ndobva anyora ndobva ati imimi ndimi wandawana muri pano ndikati hongu zvikanzi ndokukumbira kuti mundigamuchiro chisamunhu fomu rangu iri mozondigamuchidzawo kuna mama ndikati zvichizoita here ko ndenda kugamuchidza samunhu kuna mama sei sezvinonzi ndo vakapara mhosva zvikanzi ndo muridzi wemwana vachange vachinomira mudare vachimirira mhosva yemwana wavo ndikati ini pamanyora apa ndobva ndatora fomu riya ndokuona kuti pakanzi mumhangarirwe MAMBO kambamura ndikati ina handikwanisi kuti nditambire fomu renyini sinzi chero ndiri mugamuchidza handikwanisi endai naro kumuridzi MAMBO kambamura kupi kumasowe menda nemwana moti munoteera ikoko zvikanzi matoramba kusaina hechi ndikati ina handakuramba kusaina handisiri MAMBO kambamura mandisvikirawo ndiri panzvimbo zvandaona zvamuri kutaura kuti ndisaine pafomu kwenyu handizvikwanisi zviri kupesana nezvandiri kuziva saka hanzvadzi yangu akanga akataura akati sinzi mama vari kuchechi kana wasvikirwa pane zvakuomera unondifonera ndobva ndamufonera ndikati aini chirimirai nditise ndifonere mwana wavo nokuti zvamuri kundudza zvandiomera handizvikwanisi ndobva ndafonera hanzvadzi yangu ndobva daira ndikati halo ndikanzi regai ndikate ndikufonere bheki ndobva akata ndobva afona bheki ndikati mupurisa wamambo ari pana uya ndichine samunhu fomu hanzi mama ndo vamhan'ariwa achange vachipinda mudare vachitongwa akatobvunzwa kuti ko mama vanotongwa ndo vane mhosva here ndikati handisi kuziva ndo mataurwa andaitwa nemupurisa zvikanzi ari pedyo here munditaure naye ndikaiti aya aripo zvikanzi pei foni ndobva ndamupa foni ndobva wataura mbokweshana ndobva ndazodzoswa foni ndobva ndataura naye ndobva ndiudzawo zvaakanditaurira ndikati alright ndobva ati inini mukuudzana zvamuri kufurirana nemunhu wenyu muri kuforenera naye manje enda kutoenda kuna mambo kunotaura kuti varamba kusaina samunhu saka ndakutodzokera ndikati aiwaka imi mamutaura kuti MAMBO kambamura aramba kusaina samunhu fomu renyu inini handisiri MAMBO kambamura MAMBO kambamura ari kumasowe teerai kupi kumasowe kwaari mundodini mundotaurirana naye nokuti mukati aramba MAMBO kambamura muna kumuona ini handisiri MAMBO kambamura inini wamaona pari kunzi mugamuchiri ndisaine ndapaona asi handigoni kugamuchira nokuti MAMBO kambamura ndiyo wamamhangarira asiri akauraya nyoka mwana saka handikwanisi kuti nditambire chifomu renyu ndobva wasumuka nevana ndobva vaenda vese kutera mama kuchechi ndobva vasvikowo vachivaona ikoko zvavakazoitawo nokuitirana ikoko zvaakudawo gogo vachitsanangura mama nauya mataura tainzwa asi pari pandada kunzwisisa kuti ko nyoka iyi saka makaiona yanga yakakura sei yanga yakakura muupenyu wangu handisai ndatomboonawo nyoka yakakura kudaro yanga iri hombe asi mumachira makatenga yakakwanayo yakakwana alright nokuti pa3 meters pane jira ravo vanozodambura mita rinozomonerwa neanoomberera mhonduro wacho vachiita chivanhu chavo 2 meters ndo zakazosara
ndobva vaputira zvokuti pa 2 meters pacho kumusoro yakaita kupetwa kumuswe yakaita kupetwa kuti ikwane. Ko saka musoro wayo makairadzika semunhu kasaka musoro wacho wakanga wakataridzwa kupi zvine basa nedii rekati zvekuti anzi musoro wakazoiswa kupi handina kuzozvicherechedza wangu kuti wakaita sei inenge yakangoigwa iyi. Saka ivo vaivepo kwamambo? Pane vakanga varipo I think ndo vanga vakamira sachangamiri kana ndo vakatumwa vatichaona changa ndo vakauya vataive navo nemadzisabhuku panapa maviri. Since yaivigwa semunhu vanhu vakachema here? Kwete. Okay. Vakangoita chivanhu chavo vachiomberera vachiti vadiki vakanganisa zvinowanikwa havasi vana vakakanganisa. Vakati zvaitwa nevana vadiki. Ko imimi kudare maakunzi chii manje? Hanzi nokuti mwana mudiki under age apinde mudare. Imimi vabereki ndima kusungwa munopinda mudare. Kwanditi vadzimu vakatoudzirwa kare kuti vana vadiki? Handizoziwe ipapo semunhu unenge uri musungwa ukwanise kupikisa zvaunenge wataura. Ogubure Zimbabwe ndofuka muri kuinzwa nhau iri kutaurika shato yakaurawa. Tozviziva kuti shato inyoka inoyera muZimbabwe, asi ndofunga zvinoita hazvo nzvimbo nenzvimbo isusu kusaziva. Naizvozvo tichada kuti tigosvikawo zvakare kwamambo vatiudze chivanhu chacho kuti chinofambiswa sei, kuti munhu nyoka inovigwa semunhu zvaita sei. Uyezve kamanzwapo vataura kuti vakaudza vadzimu kuti aiwa imwere dzakanganisa. Pari zvino mwere dzacho dzakuripiswa. Kwanditi vadzimu vanenge vatoona nekunzwisisa. Ndiyo nhau yatinayo. Nhau iyi yashungurudza gogozanza mukatarisa zera ravo. Vari kubva kwamambo uko tiri kuda kuti vanga vachititaurira kuti zvanofamba sei panhau yavari kupomerwa kunzi ndiwoka vane chekuita nemwana akauraya shato. Gogo, titambirei? Totambira ini. Kwamuri kubva zvanzi chiko namambo nenhau yenyoka? Ndaenda ini ndakarwadziwa kunzi ndini mumhangariro. Ndakamhangarira ndikati nani zvikanzi munouya mangwana kudare. Ndikati ini handina mhaka yandakapara zvakaitwa nevana. Saka ndandamukira kuti ndinonzwa kuna mambo kuti ko ini ndingagonzi mumhangarirwe ndini ndakauraya nyoka here. Saka ndasvikako zvikanzi aiwa nokuti mwana ari under age tinoda imi vabereki vacho, saka munouya mangwana. Vamwe vacho vese vaive nawo takavataurira tinokudai kudare mangwana. Ndikati aiwa kuuya kuzoteerera munyaya yemwana ndiri kuuya, kwete kuti ndinzi ini mumhangarirwe. Handisiri ndakauraya nyoka, ndo kwandiri kubva. Aiwa, maita basa. Regedzai tisvike pamba tikurukure nemi munyasotiudza nhau iyi zvizere. Tinotenda. Pamusoro imhuri yeZimbabwe, ini ndinonzi MAMBO Kambamura maizanza. Ndinogara mubhuku machimedza. Ndine mwana ari kunzi akauraya nyoka kudhamu shato, saka mwana uyu akasungwa kwamambo.
ini ndaive kumasowe ndakazongodaidzwawo mupurisa wamambo asvika pamba ndobva ndadzoka kumasowe kuya ndichiuya kuzonzwa kuti zvaita sei nokuti nyaya yacho ndaandisingaizivi. Ndasvika pamba ndakatsanangurirwa ndikabvunza mukomana akatsanangura maitiro avakaita. Aiti nyoka iyi vakaiona iri pakati pemombe dzichifamba. Ndopaakadaidzira kune vamwe kunzi pane nyoka hombe panapa hakusi kukura kwayakaita. Ndobva vamwe vaya vauya vachizoona. Saka vakatanga kuishosva vana vaya nyoka ndokubva yaurayiwa nyoka. Mukomana mukuru aivepo ainzi ndo kwachigora. Ndobva varova nyoka iye ichibva yafa. Saka yafa kudaro panonzi panakazoita vamwe vakomana vaviri vakazvuwa nyoka iya ndokunoisiya iri pachibani kumusoro kwedhamu. Chibani chine nzira inoenda kwaBhobho kuvhileji kwaBhobho. Saka mai Pedro vaienda kubhohoro ndo vakaona nyoka iyo ndobva vanotaura kuna sabhuku mai Bhobho. Saka vaudzwa mai Bhobho vakazonoudzwawo kuna vachimedza kuti ndo zviriko. Anzi ndobva kwazowana vakanozivisa kwamambo. Handina kuziva kuti akazivisa kwamambo ndiani. Ndobva kwanzi Peter wokwamairoi auraya nishato padhamu. Saka tiripo ndakadzokera kumasowe ndanzwa zvikanzi kunodiwa jira rinoita 3 meters. Mwana akaenda kunokwereta jira musikana wangu akanga aripo pamba. Ini ndanzwa kudaro ndakadzokera kumasowe ndokunorara kumasowe. Ramangwana kusei ndakamuka ndichidzoka. Ndakangosvikira na mambo. Tichaona zhanga. Ndiye wandakasvikirana naye achiti ndatumwa namambo kuti tizoenda tinoviga nyoka iya. Jira makatenga here? Tikati hungu jira takatenga. Ndopandakabvunza ini ndikati ko vana kana vanga vakawanda munogoti Peter ndiye akauraya nyoka huru yakadaro angakwanise kuuraya shato here mwana mudiki akadai. Zvikanzi izvo hatinei nazvo izvo chatiri kuda kuchengetedza nyoka nokuti pairi pakaipa. Handina kuramba sezvinhu zviri mwana ari kubvuma kuti ndakaita. Ndakaenda ndobva taenda kunochera gomba riya. Ndakazotora muzukuru wangu akanga aripo panashe. Vakanochera vari vairi Peter napanashe vakachera gomba iroro kusvika rasvika pakudzika kwavaida. Ndobva vatora jira riya. Rakareba sei gomba iri? Raisvika mumabvi. Alright. Ndobva vatora zvikachinzi kunodiwa munhu anoviga sahwira wacho. Ndobva zvanzi Kambiroviro akafonerwa. Handina kuziva kuti akafonerwa nani. Ndobva asvika akatowana gomba riya raakupera kucherwa. Ndobva pasvika vamwe vakomana vaviriwo kwamafuta. Ndovakazobatsirana nevanava. Ndobva vakomana vaya vapedza kuchera vakati aiwa takuenda. Ndikati maita henyu vana vangu mandibatsira. Ndobva kwauya mai Bhobho sabhuku mai Bhobho. Ndobva vasvika ndokugara. Vagara kudaro ndobva zvanzi gomba rakwana. Ndobva vatora jira riya ndobva vadimbura mita. Ndobva vasiya mita 2 meters. Ndobva vatora ndokuradzika kudai payakarara kudai. Ndobva vawaridza jira ndobva vapeta. Ndokuenda vachirora vachipeta jira riya. Ndobva vazobatirana mai Bhobho namai Kambiroviro vachibva vaisa mugomba muya. Ndokubva vafushira. Saka vafushira kudaro ndobva taenda zvikanzi makuenda panodiwa huku yevanhu vaita basa. Ndikati huku tichanotsvaga. Zvikanzi kana mari. Ndikati mari hati tauya tisina. Huku tichanotsvaga. Kana ndisina ndichanokweretawo kune vanayo. Ndobva tauya kunokumba. Ini ndobva ndadzokera kumasowe kuya nokuti tandine mazuva matatu tiri kumasowe. Ndiri kumasowe makuseni ndione mupurisa auya zvakare. Zvikanzi tauya nesamoni tauya kuti musaine samoni. Ndikati kondogosaina samoni ndini ndakauraya nyoka here ini. Zvikanzi kwete hamusimi mwana wenyu ndiye akauraya. Saka munotosaina ndini. Ndikati kwete ini samoni handisi kusaina. Kana ndichinzi ndini ndine mhosva ndichanosaina pamberi pamambo.
nokuti ini kana statement yenyoka yacho handina. Ndakazongonzwa kwakunzi tengai jira ndandisingatozivi. Mwana uyo haana kumbotaura kuti ndo zvaaita. Saka ndo kushungurudzika kwandiri kuita vana veZimbabwe. Ndo mamiriro akaita nhauka mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa gogo vachitaura. Asi kanhai dai ndirini gogo ndaingosvikawo mudare ramambo ndoti kana bhuku dzvene raikazvitaurwa wani kuti munhu akaona nyoka achaipwanya musoro, iyo ikamuona ichamuruma chitsitsino. Saka apa ndisi kuzoti mhosva yangu ndeipi, nekuti kana iro bhaibheri chairo rinotaura kuti tikasangana nenyoka inofanirwa kutofa. Ndaingomira-mirawo ndichimbovataurawo izvozvo mambo. Asika semanzwiro amaita ndicho chivanhu chinenge chiteedzwa munzvimbo nenzvimbo. Pari zvino kamhuri yeZimbabwe regai tiende kumba kwamambo. Tinotaura kana mambo tinzwe kuti vari kuti kudini nenhau iyoyi. Tikazouya mhuri yeZimbabwe, ini ndonzi Headman Chimhanda, zita rangu rekuberekwa ndonzi Trust Kaimba. Ndiri kuno kurushinga. Nhau iripo yandiri kunzwa iri kubvunzwa yekunzi munhu shato yakazovigwa semunhu. Ndofunga ndakafonerwa nasabhuku achindiudza kuti kuno kwaurayiwa shato. Isu tsika dzedu dzechiwanhu, especially kana tiri kuno kuChimhanda, shato hadzibvumirwe kuurayiwa nekuda kwekuti shato nemudzimu wemunomu, toti mudzimu wemunomu amai wacho wemudzimu wemunomu waiti kana waakuombererwa yaibuda iri shato. Saka shato idzodzo todzikoshesa munomu nekuti tokuti ndaamai wemudzimu wedu wemunomu. Saka ndosaka tichikoshesa shato. Saka zvakaitika ndezvokuti pakaurayiwa shato idzi, iyi shato iyi anga ari mwana wakauraya. Saka zvatikaita ndezvokuti sechiwanhu chedu isusu kana tichiti amai wemudzimu, zoreva kuti shato iyo tichikoshesa sekuti ndaamai, asi kwete kuti munhu, asi kuti ndaamai, nekuti patoombera mudzimu wedu kwanga uchiripo kare kwainzwa ibuda shato ndoyaiomberwa, ichibuda shato tanga kutaura, ichitaura zvainotaura, ichikumbirwa zvainokumbirwa, kana zvitu zvemunzvimbo ichitaura neshato ichitaura nemunhu. Saka kana kuigwa kwatikaiita hakuzi kuti tikatounganidza vanhu kuti aya uyai vanhu tafirwa neshato kuno, uyai tiungane tiwige. Ibasa ranechombo. Nechombo ndiye anofamba nechiwanhu. Saka nechombo ndiye watikatora nevamwe nasabhuku varipo 2 ndiwo akaenda kowiga nyoka iyoyo. Ende kuigwa kwaikaitwa inonzi inotengerwa jira. Jira yotorwa yoputikidzwa nejira, yochererwa kwainochererwa, zuva zvangopera zvakadaro. Ndo chiwanhu chedu chatinoita kana tiri kuno kuChimhanda kuno. But pamunoita process iyoyo pana zvamunotaura kumidzimu here? Zviripo, ndosaka pana nechombo anokumbirira achiti ndo zvaitika munomu nekuda kuwana watadza nekusaziva zvavanenge diketira ipapo. Saka wauraya shato vachikumbirira panzvimbo iyoyo, zvinozoendera mberi nekuita se nekuifushira pavanenge vachifanira kuiisa ipapo. Tine urombo kuti zuva ramangwana taona matara acho akati wandei kwamambo Makuni kune dare ririko zvakare rinova ndiro ratanga tafambira. Saka iyi nhau hatisi kukwanisa hedu kuti tinge tichiuya kuzonzwa kuti iri kufamba sei, asi tingade kuziva kuti pasituation yakadaro yekuti pwere ndo dzinenge dzaparamura mhosva panofambiswa sei? Zvazvinoita kana pwere dzapara mhosva, isu tinoziva kuti pamatare edu isu vana vadiki havatongwe mumatare, asi atinoita kuti tivadzidzise kuti mangwana vazoziva kuti nyoka idzi hadziurayiwe. Tikavashedza vabereki vacho vanouya nevana vavo tovatsanangurira kuti zvinofambiswa sei, kuti vati vakwanise kudzidza, nekuti tikasunga vana tikavaisa mudare pamutemo hazvitenderi. Saka kuti tiwashedze, toshedza vabereki vacho vouya nevana vavo tovatsanangurira kuti aya kuuraya kwamakaita nyoka, type yenyoka yevana hakubvumirwe. Kana mutemo wenyika unotaura kuti chakati chipuka chese hachiurayiwe, tichivadzidzisa kudaro vana vabereki vavo kuti vakwanise kunzwisisa kuti mangwana havazopari mhosva dzakadaro sevana vadiki.
Pakadaiso hapana anoripiswa here pakuzoripisana kuti muda kubhadhara faindi kuti sekuti vanenge vakanganisa apa tingati vakanganisa kumidzimu nekubudikidza nekuuraya kwavaita shato inova nyoka inoera. Saka tiri kuti isusu pandanga ndichibvunza inini kuti nhau inozofamba sei, ndanga ndichitarisa age yevana vari involved kuti inongozopera here nekuda kwokuti vana kana kuti pane kuripiswa kunozoitika kuvabereki. zvazvinoita ndezvekuti kumudzimu kana mauraya toti wana vauraya isusu wana ndowapara mhosva vabereki vapo vanouya kuvamira ipapo pane zvinenge zvichifanira kuitwa zvechiwanhu zvinofanira kubhadharwa kana dzinge iri mbudzi yekukumbira kuti aiwa wana vakapara mhosva vatadza toita kutokumbira vabereki vacho tichivaonesa kuti izvi zvinofanira kuti zvibhadharwe. Saka sezvo vari wana wenyu vakapara imi munokwanisa kuvamira kuvabatsira kuti vaitese vabhadhare mhosva nekuti kuchenura pasi wana watadza havo watadzira mudzimu, asi toda kuti imi munzwise sevabereki kuti wana watadza asi mudzimu pasi panofanira kuita se kuchenuro. Hakusiri kuti kwakuripisa kuti wana mapara mhosva saka ripai, kwakuda kuchenura pasi. Ewa pari kunzwisika. Asi semaziro amunoita mhaka dzakadaiso dzingagone kuchenurwa nechii? Pasi chigare mhaka dzakadai dzaichenurwa nemombe. Dzaichenurwa nemombe. Kosapa parunzi mafamilies acho akawanda etwana kuti panozofamba sei? Pandopata kuti isusu takungoona kuti tingaite sei wana wapara futi mhosva. Haisizi kuti munhu mukuru. Takungowati tikawachaja uzati wachaja tikati ada kuchenura pasi bhadharai mbudzi. Chakuda kuti pasi pachenuru. Nekuti isusu patasvika muchimhanda tichinzwa nhau iyoyi tabva tati regedzai tinoona mhuri yacho yakauraya nyoka titange tanzwa kuti zvichokwadere. Tasvikako amai vacho vanga vakutotya zvakare. Tasvika paine vamwe amai vamwe muchemberi vachinzi havapo vauya kuno ndobva vatitsanangurira kuti zvakafamba so. Saka ndopatabva tada kunzwisa kuti kana nhau yakadai so zvinozofamba sei, nekuti nerimwe divi unopedzisira wakufungidzira kuti oraiti dai mwana uyu auraya munhu mhosva yacho yaizonzi vabereki here kana kuti mwana hatizozoti zvinofambiswa sei ipapo. Haisi chatinge chikurudzira sevanhu vanga vanenge vakagarisana sevabereki vacho vanenge vachiziva kuti chiwanhu chinodai hatingati isu pasi parege kuchenurwa nekuda kuti wana watadza, nekuti tese toda kuti pasi pachenurwa. Ivo zvinovanakirawo ini zvinondinakirawo munhu wese anakirwa nazvo nekuti pamwe mvura yatadza kunaya makuna ndoti nini here yamusabhana kuti wana watadza ngatingochenesai pasi pedu kana zvinoitwa pasi pachenurwa tese tachenurwa tese zvakukwanisa kuti tikwanise kurarama zvakanaka. Amhuri yeZimbabwe ndofunga nhau yeshato iya mainzwa. Ndo mafambiro azvakaita. Ndofunga manzwa kamwana kachitaura maurayiro avakaita uyezve mukanzwawo vabereki vachitaurawo kuti vana hapana chavaiziva. Naizvozvo zvakare manzwa tazotaurawo zvakare naheadman vachitaurirawo divi ravo kuti aiwa mhosva imhosva haingaroveka, nekuti dzimweni nguva vanhu vanozopedzisira futi vakutumira vana kunopara mhosva kuti zvigonze vana. Naizvozvo mhosva inofanira kuongororwa semhosva, asi vataurawo kuti semamiro azvakaita havazopewo mutongo wakaomarara nekuti manzwa kuti dana mombe asi handitogona kuzongoti kana mbudzi kuitira kuti vazive kuti mutemo wakamira sei. Ndiyo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikunzirai. Rwazvino tiri kumbotenderera muno muchimhanda. Tabva muchimhanda muchationa zvakare tiri Chimhanda rural muno mutingangoti mudhuze nemuguta uyezve
makilomita akati kubva murushinga tiri kuramba takananga bhodha remozambique paya makatoona tiri kunyanga ka bhodha remozambique asi hazviri kuti tinonyafarira mozambique kariba mutitarisire ikoko hatina nguva tisati tauya kunyami timbonzwa nhauka yenyami kuti zvakanyatsomira sei. Ngatisangane muri yeZimbabwe mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.